Namira pamberi pedano kama mumutasa. Zvese zvatichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsiri wangu. Right, mbuya mati makapika mhiko. Ndani. Nyecho ndizvo. Nyaya ndini ndakapikirwa mhiko padano. Ndinodosana. Akapika mhiko ndidheni. Inini ndakapikirwa mhiko padare rashi. Saka ndoda kutsanangura nyaya yacho. Rashi yani? Rashi yeparusa. Rashi yeparusa? Zvaka. Makapikirwa mhiko na teni? Vitira? Ndizvo? Ndizvo. Alright. Alright. Nyaya yakamira. Zita rangu rinonzi Maitikiro. Nyaya yakamira yakadai musi wa1 November. Ndakaenda kumukando ndikasiya baba Tigere vanga vari pamba. Ndio vaida kuenda vakati handichaendi mandine basa rangu enda. Ndaenda kumukando ndakudzoka ndakafonerwa kuti mhanya uya uone munhu arwara. Ndakapera simba wamwe wangu ndandinawo ndio wakamhanya wakadzitsu wakasvika kwaona munhu akatirapata pamba papa ina mai wangu ineni newazukuru. Wakasvika kuti chii chaitika zvikazanga akagara apo achiita basa rake. Tangonzwa kuti vangoti ngwanja pasi pababa. Saka inini ndakazosvika vakutomutakura kumuisa mumba ari flat, hachatauri, hapana kana kuvhura ziso. Takatsvaga wabatsiri akabatsirwa asi hazvina kuchinja panguva iyoyo. Takarara usiku hwese akadaro tikamufukidza. Kuma4 akamuka akati maiwe mwiri wangu wese wakundirwadza. Akamuka tikatora mapirisi emarwadzo tikamupa pamwe chete nehanzvadzi yake. Akabva ati ndoda kubuda panze. Akanga akubuda panze. Tetero akanditi usamuregere achibuda ega anodonha. Ndakabuda naye ndandakamubata kudai akafamba akadaura samvura zvikarapa. Ndikati asi maakuda kubloka. Zvikanzi maisa maita zvinhu zvatoda kukuudza izvi. Usanyarare nazvoba. Udza munhu wese. Sabhuku izomuudza. Ishe muudze. Kuchechi kubva pakereke kusvika kuna Archbishop. Ndaurayiwa muchechi nenyaya yechigaro. Akataura katatu. Akapinda mutoilet. Tikapinda mama tinorara. Akatora sheti yake ega netrouser akagara pamubhedha akapfeka. Akasumuka akachema. Akati dai wakandibvisa pachigaro ndange ndisikarambi. Asi pane nguva yandari ndakutoona kuti ndapa nguva yakaoma. Takabuda panze tikamupa chikafu mumba mukicheni. Akati ndiri kupiswa ndiwaridzirei panze. Ndakawaridza panze paseri pemba. Akandirudzwa ndoda drink. Ndakatuma muzukuru akamhanya akatora drink akauya akamwa hafu. Hanzvadzi yake ikati zvasiri kumwa. Ndikati aiwa ndoatori mamwira ake haagoni kuti goto. Akabva atora vatipeu vakandira bhotoro vagara. Garei bviti rakasvika. Anga akarara papa ine dombo ranga rirapa. Iye akabva agarawo zvawakamusana handidi kunyepa. Ini ndakabva ndafamba kuenda padara remandiro unosuka. Wakamusana ipapo hakuna kupera 15 minutes. Mai wangu akagara mwakidzana. Ndakazonzwa vakunditi manya uya kuno manyisa. Ndakasvika ndakaona munhu ziso radai. Bvitira uya anga ine sauti yake yanga ine mhoko. Anga ari ngomuzora ngeni. Ine handaudzwa kuti Jesu Kristu ba pandakasvika. Ndakasvika nini munhu angoti aiwa kuramba sauti iye. Ndasvika nini ndakaona munhu akowa siriri poriji raje rakubuda nemumhino. Ndakamubata. Ndikati tete batai munhu timuise mumba. Ini ndakamhanya mumba. Handina kupedza 10 minutes ndakadzoka bvitira namuona. Ndakabvunza uripo zvikazisa tinotombona nekufamba kwake isu. Atora mwana wemuwakidzani. Hanzi andoenda kutengera madrink ekupa munhu uya akubude chiporiji nemumhino. Mwana uya adzoka. Ndakamubvunza takudzwa mafamba zvikazisa adzika ngeapa sanga kumhanya. Vandateera. Madrink aya inini handakwaona kuti mapepsi imirinda asi
akauya. Madringi akatozotomwiwa nevanhu vakubudisa migomo, munhu afa. Zvadaro soko rakasvika kwari roti munhu afa. Akasvika akachema murume uyu, akafugama pane mufi. Munhu anoradzikwa akadai akasunga, akafukura kusvika pakasungwa maoko, achibva abata, achibva abata, achibva abata, achibva afukidza, achibva abata, achibva abata, achibva abata, achibva afukidza. Kusvika vanhu vari mumba akaita kechitatu vakatanga kukwenyana. Imi vanhu, munhu ari kuzwinyi? Vamwe vakati ameni, pamwe ndezvekuchechi kwawo. Ini ndakagara ndichingotarisa zvichiitwa, asi handinogona kubvunzwa kuti uri kuitei, nekuti munoziva kuti munhu kana afirwa pfungwa dzake dzinenge dzava kuita kunga dzisimo. Akabuda kunze. Vasikana vangu vakasvika, vakaisa meseji mugrupu rekwatigere. Baba Tigere vanogara kwaHoni, asi mhuri yavo iri kuMhondoro, vari munomu kutobva kuMhondoro. Vakauya nebhazi riya rekwaMandeya riya vakasvika. Inini ndakati ndikatsanangura nyaya iyi, rufu harufambi zvakanaka ba. Ndakanyarara, bherero yakaitwa, mbatya dzikagovera. Masamaiti akuoneka kuenda, ndikati musaende pano pane nyaya yakadai. Ndakatsanangura. Vakati masamaiti magona nekutotaura. Muri mumba panze pachechi apo, pane munhu wekuchechi kwenyu atitora ati baba afa hawa ngori parumani. Pakati wakazi zvakati, pakati wakazi zvakati, paka nhasi zvazvo wawana baba awa. Saka imimi maisamaita dai mamusina kutiudza, taitoti mauraya hama yedu newamwe wenyu wekuchechi kwenyu. Saka zvadaro vakati imimi munofanirwa kuenda kwaSabhuku. Ini ndakaenda kwaSabhuku ndikaudza Sabhuku. Ndakamuudza Sabhuku kuti munhu uyu akati iri shoko rangu haisi secret ba. Vanhu wezi vaiondaurayirwa chigaro chemuchechi. Sabhuku akati imimi maisamaita mune mhosva. Makadini mutiudza tidadzire parufu ipa. Saka handei kwasha. Ndakaenda naSabhuku ndikasvika ndikatsanangura. Ishe unoti dare ngariitwe, ndikatsvaga mari yekuenda kudare. Ishe akati hazvichagoni kuti tiunganidze vanhu tivaudze kuti munhu uyu aurayirwa chigaro. Munhu uyu ngatauro, uyu ngatauro, uyu ngatauro. Soko rifambe. Ndakabvunzwa kuti kuiko kuchechi kwawo wari kuti chii? Ndikati handizivi, kwakandonyarara. Taenda kudare, ndakangoexplaina sezvandaita. Iye akatobvuma nyaya dzake maminisi achinyorwa. Chakazondinetsa vanhu vaMwari. Pakazobuda baba awa manje. Vakati ini ndiri bishop. Vakabudisa bhuku. Vakati bhuku iri bhuku. Munhu uyu zvaakaenda koita akatumwa nechechi. Ini ndakasimudza ruoko. Ndikati kuchembera kwandaita uku wazukuru wangu inini vane vana wavo ndiri muchechi muno. Asi handisati ndambozviona basi kuti muri kutangira pana baba iwawa. Dare rakandibvunza soti inoshandiswa here muchechi menyu? Ndakati inoshandiswa zviri pamutemo. Baba ava kuuya kwavo havana kushedzwa, danga ari murapi waziuya urapi haana kushedzwa. Sauti wadikana inobva mumba mangu. Asi pandakasvika ndikubata munhu anga akangodai, ndofunga imwe inge chingorimo. Munhu wakati munhu uyu, munhu musaendesa kuchipatara bo, mukaendesa kuchipatara munhu uyu munhu cheche ari mushirikitira uyu. Asi ungoti akudaro zvakazondirwadza ndezvekuti bhuku rakabudiswa zvinzi chechi yatuma munhu unozora chinyi, munhu salt. Dare rakati bvitira une mhosva. Baba Tigere vakasimuka vakati kuchechi kwenyu ndokwamunoitira izvozvo, kwete mumusha mangu. Vadare vakati chokwadi hazvina kunaka ba. Bvitira une mhosva, wakatokanganisa zvawakaita. Zvadaro akapo wakabvunzwa naShe. Saka ivava Tigere uda kuitirwa zvipi? Akati ndinoda kuripirwa mwana wangu waibatwa zvisiri pamutemo. Dai akatofukura kusarisa hope zviri naye. Aifukura kusvika kune maoko uku akasungwa uku. Zvitombori nani. Handizivi kuti zvinorevei ndiTigere. Zvikanzi chitaura mutongo wako. Akatora mombe 3. Ishe wakati dare rangu haribvumirwe. Primary court. Handisi kuramba. Ndokupfudzai kwaMambo Mutasa. Vanoziva vakati iwewe nyaya yako uri kuiona sei ukaenda kwaMutasa iyi? Taurirana naTigere. Muri vanhu
vakataurana Tigere akati alright ngandipe mombe nemari dzangu dzebhasi. Vakanyorerana alright watambira. Akati urova benchi panga akagarira akati bech mukaona ndapedza kuripa muripo uyu mukadzi uyu muchaona henyu bech. Ishe akati wanhu mese handiti mazviona, inini ndichaudzawo baba wangu Mutasa kana ndikaona chandisasara ndichiona pano handiti mese mazviona. Sekretari vakanyora maminesi. Sekretari akasimuka akati vanhu mese handimazviona. Tigere adini apikirwa mbiko. Zvadaro madara anga akawanda yedu yanga ireba vamwe vakuda kupindawo. Handagona kuzoramba ndichibvunzira. Takabva tangoenda kumba. Ndasvika kumba ndakafunga kunzwa ropa rangu kustika kuti sauti yakauya. Inini panapa ndogara magarirei. Ndakadzoka kunasha. Ishe inini ndiri kuya nemari kuti munhu yauya andiudze kuti ari kuda kundidini. Ishe wakati ndanga ndagara ndoda kukushedza handigariri nyaya yakadai zvaitwa pajekerere mangwana unorara usipo soko rinofamba ritosvika kwaMutasa kuti munhu uyu akabhejerwa ini ndinozopinda mumhosva. Iwewe chitoripo ndechekuti nyaya yako takutoendesa kwaMutasa asi dai mama akabva pano mubva maenda ikokoko motukana henyu mopikirana. Waizouya pano titi ko iwewe wakazopikirwa wangoti chini zvino hapana hatigoni kutonga wadare wari pano vanhu vese vari pano zvakaitwa munhu wese. Vamwe vake vakana ndo vakatobvisa $10 yekutotenda kuti chokwadi munhu uyu adini munhu uyu aita. Zvakandirwadza mambo ndezvekuti munhu wandandirizesa naye uyu akafambira mwake wecheti ane munondibatsira tinomunyudza kudzivirira munhu azora munhu chinyi salt. Vauya ikoko wakaita izvozvo zvekutoti izvozvi inini chechi iyi ndakambomira mambo asi baba vanofanirwa kunyaradzwa muchechi iyi nekuti manamatire handisisina zvandiri panapa ndina mwana yamukomana baba ndiwo wakaenda hama dzemufi dziri kure ndiri kutadza kugara pamba kuti ndichagara sei handisi kuziya zvandinoda kuitwa kwahonde munokuziya ndogona kutsvagirwa wanhu ndichipondwa ndichifa handina kundogara naye twana tu twandogara mukwasha ngona turi chinyi wana wake ndinenge ndiri ndega. Saka inini mambo ndinokumbira kuti izvi zvese zvakaitwa izvi kudherera. Tarisa zvandakaita ini Lazarus rembuka nevamwe zvawari wanenge uchiti anotiitei. Nyaya iripo baba wakatofa izvo wakafa. Nyaya iyi yanga iri kunzi isabude bamambo. Saka agenesi yapo ndeyekuti ndokari kusimudza nyaya ikaka aka. Saka ndiri pamba apa handina magariro ndiri kukumbira kudzivirirwa mambo. Handina magariro chete ndakaregera baba ndiwo wakatoenda hama dzemufi dziri kure itu wari muno nehanzvadzi yemufi wari muno. Mambo ndiri kuisa kwemuri kuti muzondibvunzirewo kuti ndine kwaTigere kuine mhosva kwabvitira iripwe nekuti musha uyu ungatotsvairika nekuti mhiko paruzhinji haina kunaka. Unogona kuwa iwe unogonawo ari mumwe munhu apindira inini ndorara ndisipo vanhu vanoti kudini. Ameno kwamuri mambo ndotindanga pamusoro yandaiswa inini nyaya yakaitika ndeyekuti dziri kumba ikoko ndavata kutangisa panyivanisi nyaya yakamboati munoti kudini ngenyaya yataurivhundibura nyaya yakati watakuya zvimwe zvaataurepo papa zvimwe zvacho manyepo zvechokwadi zvakaitika ndezvekuti inini ndiri kumbao mumwe waku tinonamata mukati mechechi yedu yejekenisheni ndada kutoenda kunamata zvanzizo nevamwe vakomana umwenya munonamata naye sati vakasaatigera asi kuzwa mushi tikati ndichaenda kuchechi inini hazichaitika ndaifa kuti nditoite vana vangezeti nganditanga ndaenda kundonona umwe wavo ndaenda kundandona umwe wavo pandakasvika ndakuti wangu urwere huripo togara tiripo zvakasvika kuti takasvika kuti achindiudza zvezvakaitika
Zaita makapedza ari kudyara chipakina dada asaita pedza kaza musiri mangwana sondo mumukira mangwana. Tingoripo baba ndipakatanga hosha kukura. Todi dino wakauya iwa mudzimasha. Zikazi aiwa zvakakuitika kuti manero. Wakauya nemvura yonga ina. Wakamupa kaza akangamwa mvura yachaita nayo. Saka angoti mvura hosha ikadzoka futi. Tingoripo baba. Ndipo paka zodi hosha irikura ndobva wadaidza murabi maitisi. Watuma mwana kudaidza maitisi ndobva auya. Kuya pakaita maitisi vasvika paya vasvika kumubatsira. Zikaita maitisi hapana ane sauti, hapana sauti eri pana. Sauti vaenda dzanotorwa pamumba ipo papo. Mutemo wedu kana ari munhu anhu anenge achirapa munhu anobatsira munhu. Munhu anozora sauti kana pane murume aripo. Ini ndinomva ngei. Ndinofanira ndinozora murume. Wonipa sauti yacho ndozora murume umwe wangu. Tapedza tiri tikati alright abva aradzikwa. Kazvinototi ndikati aiwa ini ndikaenda kuenda munhu anowanza kufa ikati anokwata Pepsi. Ndikati ndikaenda kuenda inini wonipa mwana ndikasvika magusi ndichakutengera chii madhiringi. Ndandabva ndasvika ndakusimuka ndatorana nemwana pane kumwana ndikati ashamwari ini ndakuenda ndichazoya mangwana ndoona kuti mumwe wangu arara zvakadii. Vanatora mwana dzemba gusi ndatenga mapepsi angu 2 ngati mondomupa. Ndakumba ndasvika kumba mangwanani kuseri kumafurukuru ndipo ndakazwa foni yari ndadaidzwa kazi sabhitira muri kwenda ndipo kazi sika ikuru izvo kati kunebe kati aiwa kwati bhere sika izvo ngati aiwa pese pakana ndiri tu ngati ndakufunda furukuru kuno kwakanaka irewo. Akasiya nemadhiwa angu ipapo sina kukia. Ndinongoti dzike panzira kuti ndakwenda kwati bhere. Ndipo ndakazwa bhere yarira. Mwangu adi ashai. Ndosvika pati bhere ndakasiya gizeri hapasi 4 ndandatwa papa sati bhere. Ndasvika pamba pia. Asika kuti munhu atoradzika utano. Neisusu semutemo wedu wekuchechi uripo ndinobva ngeni. Kana tasvika tine kodzero kuti tione kuti munhu akapetwa akarara zvakanaka here zvinodiwa mumutemo wechechi. Ndosvika ndoita basa rangu ndotarisa ndoona munhu apetwa zvinodiwa pamutemo wechechi. Akarara zvinodiwa here mukati mumba anopa kuti ati musoro kumadokera makumbo itarisa ndoona imba maneri akaita ndizvo zeki vandasiya. Ngati apesi pakanaka ndotodini kwautanga kugadzira kuti fina ingadini ingafambe sei. Ndikatsvaga motokari yekutakura mwangu kwenda naye kuno muchengeta. Tagara ndingagode mwedzi ere basa risina tapedza. Ndipo ndakazonzwa ari makuhozi ano pane nyaya iko kwatigere. Ndipo ndakazozwa tauza uya kudai. Ati kune dai riri yatudaidzwa kuti uya kudai. Tasvika tikazi aiwa tauya panapa padare raishe muparusa ndikazi ada kuti tireurirai. Kati kureriana inyaya iyi zikaza bolipo makadini makafukura munhu musina kukumbira. Kati kukumbira tokumbira makumbirire yandinoita ini mumwe wangu yechechiwo. Saka ndifoti ndisike ndinoti apetwa zvinodiwa here kuti akarara zvinodiwa kaza pamutemo wekuti iwoyo anga ari munhu wenyu muri kuchechi asi kana munhu yachi aenda wawedu asi wenyu. Kati alright apo ndarisingaziva kutenganisa kwandaita zikaza alright yapera totigarei after 2 or 3 days ndona somebody said to me right yabva kwasvika uya kudare ndinurudiyo. Tosvika pia vikazano wakadini wakazora musauti wakafukura munhu. Kufukura munhu iko ndamutemo wangu chechi ndopakazema ndibishop wangu wechechi akataura kuti mutemo unobvumirwa kuti munhu ako kana mubhangeri asvika kumubhangeri ndiye ane kodzero yekuviga munhu nekuroti munhu akarara zvakanaka here zvese. Saka zvakaita ndizvozvo chaichaizvo. Zikazi aiwa nyaya yainayo chaichayo ndeyekuti yakadini akafukura munhu. Ngati akandini ndakafukura munhu ndakakanganisa. Ndiripo papo kazi alright nyaya wainayo chadeva ini yaunayo wakatonesa kuti kufukura kwawakaita munhu iwewe unofanira kutotiripa. Ndiripo ini ngati tete ndakagara pachena vanangu vabhenjisira tete mune chokwadi here ini kuti hamuna kundifonera ini kuti uya kuno uye uzoona pane zviro zvinomira akati bechi anambokufonera there kai mune chokwadi fonera
Saka kama ndo wapera here kuti zamani poizo bubu nenyaya saka anokufonera ha yari kule chakwa ndikazi andinombofuna wangoya wega iwewe wamongori wandira ndikazi uya kwakaita yakanasa kuya taona kuti uyu munhu guru wake ashayare ngenda kujazwa auda chigaro muchechi chigaro muchechi ndichenyi chandudei ngenda munhu angari yaseni zvikazi hayi ane chekuita ngenda kujazwa kuti auda chigaro saka iwe kuya kwakaita wangaruteerera kuti unazozwa chii chaiti ndikati ini kuya kwandakaita inini ndakafonerwa inini kuzi mhanyei kuno dai musi undifonerwa ndakangouya kana sevinokuru kutakwenda kuti kuya kubata maoko asi ndakamhanya ndakanifonera kuti muiziva kuti munhu muvhangeri akasvika achadini achaita basa rake remuvhangeri ndakaita basa remuvhangeri asi mhosva yedu piyo ndeyekuti iwe hazi hauna kuti suma baiwewe usati waita basa iro saka zvausina kuti suma baiwewe unofanira kuti ubhadhare faini yekuti hauna kuti suma nyaya ikatongwa kwashe uparusawo ndikabhadhara faini yachina nhasi ndinotiwa nerisiti rwazveubhadhara ndakabhadhara faini kuti nyaya yapera inyaya mhiko yautaura iyi ndakatoibhadhara kwashe uparusaiko ikapera wakabhadhara mari irapa iwe makuwa asi mhiko makapika yenyu aiwa mhiko yakapika ndekuti wakaramba kuti handina kuti handako kufonera munhu yakatotifonera atonduno saushambo ipindura yemubvunzo wandabvunza ndati mhiko makapika yenyuzve mhiko ndekwauzare ndiye muzare mushe muzare ndiye akati kurwa kwaita bhenji ikoko hakubvumidzwe mapindura yemubvunzo mimi ndati mhiko makapika yenyu here ndakapika ndekuti chokwadi tete hamuna kudini hamuna kundifonera here chokwadi tete hamuna kundifonera here ini ndiyo mhiko ndakapika kai akati ndopika namai andongokufonera ve akapika kuti chokwadi hamuna kundifonera pa iwe tete wari apa iyanga yangu saka nayo mhiko yesheyo ndiyo ndakataura kai saka matipindura here apa alright makabhadhara mari pamwe chete ndakabhadhara $370 makabhadhara here ndakatobhadhara yakasvika here mari mari yakasvika baba vari kusaba mari yakasvika mhiko yakatopikwa kana asina ushaisha akazoripiswa mukadzi wangu ndakatobhadhara kana asina kuripiswa ka izwai mbwena kana nyaya ichinge yatongwa munhu abatwa nemhosva akapiwa muripo wake wokuti abhadhara akabhadhara nyaya yapera asi munhu akapiwa muripo asakabhadhara nyaya haina kupera saka mubvunzo wangu inini uri pekuti kana makatopiwa mari yacho yakachachwa muripo kana makatopiwa mukatotambira zviro kuti nyaya yakapera kapamuparudza saka nyaya yenyu nyowani yamoyanayo kunoko ndeipi nyaya yangu mambo izvo yakabhadhara sauti nekubata nyaya yemhiko ndiyo handiti maminesi maona akanyorwa nashe mungati ishe akanyore here kunyora zvinhu zvabhadhara ndati muruzwa mbuya ndati mari yakabhadharwa kwamuparudza ndei ndekubata salt kuzora munhu salt zvisiri pamutemo nekubata chituna akati mukaona ndapedza kubhadhara mari iyoyi beti uyu munoona ndakuzwai alright nyaya yenyu ndaizwa nyaya yenyu haisi yemuripo nyaya yenyu ndeyekuti mhiko yakatorwa nemunhu wekuti paakati bhechi amen ndo pane nyaya yenyu amen right saka isisi tiri kuti hapana iyi yanga isiri nyaya yaifanira kungoti ishe murazani muparutsa aifanira kunge akangopedza nyaya ende kana nyaya yakatopera ikoko because
Chatinoita kuno kunyaya yakaita seizvozvo handiti nyaya kuri kuzoti pane zvaitika kwamuri hatina umboo nongori kwekuzoratidza kuti akamupa mhiko ya ndiye adii ndiye akonzeresa futi unozwa asi chatokwanisa kuita isu ndiri kuti chete uyu Bhitira zvaakataura hazvitaurwiba ivi nyamba wagumbuka hazvidii hazvitaurwi munozwa mbuya chandiri kukwanisa kutokumbira ndi Bhitira sungai mbuya na Bhitira sungai chanduda kukumbira chii chete isore kukumbirwa sore yemashoko yakadii ayakataura because munomu nyaya dzake chaidzo dzemhosva dzake dzesoro nechii dzese wakadii saka handikwanisi kuti unless dai pamuta mwaya kuto mushora kuti muripo wakapiwa wakaita chii mushoma ndipo ndaizoti wakakwana kana kuti hauna kukwana andi saka chandakukumbira baba kuti mukumbire regerera kuna mbuya chete mashoko iwa makataura chimboitai bambo mutaurirwa kuno mutauri zvokuita pakusevera tati kumbirai regerero kudani kuna mbuya nemashoko yamakadii amakataura ndozvezviva ndiri mbuya chari kukumbira hamunamwi Mwari nenyaya yekuti makanganisana nemunhu wenyama unozwa mbuya ndozva rambai muchinamata chii Mwari wenyu mukaramba Mwari nekuti makanganiswa nemunhu zvakuti wangazifu upenyu hwenyu uri mumaoko memunhu upenyu hwenyu hausi mumaoko echii emunhu uri mumaoko ani aMwari munhu amunokumbira naye regero muchitaurira naye muchimukumbira achikupai ndimwari kukanganisana kai kwenyu nabvitirwa hakubudisei muchechi ende hakufanira kubvisai panani pana Mwari munozwa mbuya ndiriuzizwa mambo ndopadokutaura kuti ndosaka ndati uruda undidii ndopandiri kutaura mbuya kuti pamwe pacho vanhu vanongodii vanhu vanongotaura ndiana kuti ndiripo ndiripo unobudirwe ndiani sumukai pamusoro mambo iyi hanzvadzi yangu chandanyanya kuinga kuno kwana kuinga zvese makuna ese ndakuinga nyaya yekupuma yekuti kwanzi kude unofanira iwe kupeja ndizvo zvakandinisa nhandiripo akabhejwa ndiripo ndiri kutongwa mwana wedu anozofuma asipo ndoti kudii wanofuma asipo ndini ndauya tendai mujana zvaataura zvamunutaura ndo zvimwe chete zvamuramba muchidzokoro zvatataura tati isusu handiti zvimwe zvese zvakadii zvakapera asi nyaya yanga yasara ndekubhejerana chete handizvo tiri kuti kubhejerana allright imivi nekubhejerana mamurudei inini kuti abhejere mwana uzo inanofanira ati mamurudei murikudei kanakiwa nemari vakapuwa ndodzinoita kuti asaferi kana izwai bambo izwai bambo
isusu hatitongi zvinhu zvisipo, tinotonga zvinhu zviripo. Kana munhu ataura chinhu, we only rebuke that person. We don't make that person pay for chinhu chisina kuita sei, chisina kuita. Ini chatinesa kuitaura mabwana ngechekutanga kuti kana ndakurekera ini mataura because at the end of the day handi mimba munoti yes or no. Munhu akakanganisirwa ihanza dzenyu not imimi, asi imimi pachiwana ndipo kuti panotongwa hanza dzenyu munofanira kunga muri ndochiwana. Chinodiwa chete kwamuri ipresence yenyu, asi madecisions ezvakaitika kwaari ndiye anopa kuti ndanoda zvakati. Ndosaka ndandi kuti simukai atete, simukai kuti imimi mupfungwa dzenyu manga muri kufungei. Inini aifanirwa ndiripira nondidzosa mari dzangu dzemabhazi. Mari dzemabhazi nokuti akubva kumundoro pakufambira nyaya yebechi. Aiwa, izvo yaizvandikutaura. Ndikakuripisai mombe nhatu, zvakafanana nemuripo wandinopa munhu anenge abatwa nemukadzi wemunhu. ukuta bvako tingatida kuenda mazwa bambo, ndikakuti ndikuti mupei mombe 3 dzekuti wataura chete kuti zvikangoitika zvete zvikangopera ndobva ndatibhadhara mombe 3, ndobva ndazvifananidza nemunhu abatwa nemukadzi wemunhu, because munhu kana abatwa nemukadzi wemunhu anobhadhara mombe 3 kuno. Saka ndoti muti munhu ataona mawedzi ndobva ndatoti ndakutoti chibva wabhadhara mombe 3. Saka matanga emunhu anopera kakamudasa. Matanga anopera mazuzo aba. Ndosaka ndoti dzimwe nyaya dzakakosha panyaya idzi ndedzekufukurwa kwechitunha, nyaya dzekuzorwa kwesauti, ndo nyaya dzakaita sei dzakakosha. Asi inini futi pamwe pacho dai ndandiri neshe muparusa ndinodai ndisina kuti mubhadharisa kuitirwa sei unozwa sei ndaisabhadharisa mombe, ndaisabvisa mombe nekuti ndicho chitendero chake chaipo. Ndicho chitendero chani chaipinda, ende mutemo wechitendero ichocho unoti chii? Mutemo wechitendero hanzi unoti kana munhu afa anozorwa chii? Sauti. Muvhangeri wenzvimbo, mukuru wenzvimbo anotumwa anooneka kuti munhu akarara zvakanaka here, akapetwa zvakanaka here, akaita sei. Mutemo wechechi yani yaanodii munozwa kuchechi izvozvo hakuna mhosva, hapana mhosva nekuti ndiyo chechi yaipinda. Asa ndaona umwe munhu ari. Mirai, izwai ndoda kubvunza. Imimi mune position ipi kuchechi? Hamuna position. Saka the fact yekuti hamuna position kuchechi, zvinhu zvamusangane nazvo because zvinotumwa wakuru wechechi. Mirai. Munozarudwa zvekufukurwa nekuzorwa soro kwevanhu hamusati mazvoona, nekuti chigaro chenyu muchechi hachikutenderi kuti muzvione. Pamuchakura muchechi, makura maawo muvhangeri, ndo pamuchasainwawo kuti kana pafiwa kana kuti kwarwiwa kwaita sei, kwarwariwa mochipiwa mutemo wechechi, kuti mutemo wechechi unoti mai endai mozori murwere sauti, kana pafiwa endai mai mofukure moone kuti munhu wedu wanyarara zveshuwa here, akapetwa zvakanaka here, akaita sei. Irresponsibility yeposition within the church. Inova murume wenyu ndiro ranga riri sangano rake. And on top of that, munouya vanhu vakawanda muno anoti ndikamutenda pana chiremba panzara munovhenekwe, munhu anoti chitendero changu achidii achibvumi.
Asi kana ati chitendero chake hachibvumi hatimumanikidzi nekuti chitendero chake hachibvumi. Andizvo. Saka kana munhu auya ari muchitendero wochiti chitendero chedu chinoti kana munhu arwara wazorwa sauti. Ini ndobva kuti makadini mwamati takazora sauti. Chitendero chenyu chinoti chii kana munhu afa mutarise kuti akarara zvakanaka makadii takamutarisa. Saka pachitendero chenyu mhosva yemunhu iyoyo ndeipi? Munhu akavhura murume wenyu akazora murume wenyu chechi sauti anopinda chitendero chimwe chete nemurume wenyu here? Hongu kana kwete? Hongu asi hongu. Mutemo wechechi yenyu munoziva here? Mutemo wechechi yenyu unoti chiini nyaya sauti? Munhu ukasvika pamba munhu ari kurwara unokumbira. Ndakazoona munhu ndipeiwo sauti wopuwa pamba ipapo. Inini pamba pangu hapana kubva sauti. Right. Handina kutoa pakafa. Haana kuti pamusoro rigatione munhu. Ndakatoshedzwa pakafa murume wenyu. Pane here akafonera kuchechi kana any member yechechi? Amirai. Aripo here kumhuri kwenyu akafonera chechi kuti murume wenyu afa? Alright. Saka murume wenyu paakafa akawigwa nechii? Nechechi here kana nechii? Akawigwa nechechi. Saka sei makazobvumidza kuti awigwe nechechi? Imi chechi yacho musina kuitaura. Chechi yakazoziva sei kuti murume wenyu afa? Akafonera muvhangeri. Andika muvhangeri ndiye yakamirira chechi. Aiwa, saka makamufonera sei? Sei makamufonera muvhangeri kuti murume wenyu afa? Asi musina kuda kuti muvhangeri angabvokisa sauti kumurume wenyu. Anditi maakumufonera murume wenyu afa, maakumufonera kuti murume afa manyai kuno chopu chopu. Aiwa, imi wamakafonera muvhangeri kuti munhu wakafonera ndombi. Akatofonera kuti muvhangeri nowakidzana. Handisini. Aiwa. Handisini. Hamuna kana 2 minutes mabva kuti makafonera muvhangeri. Akafonerwa. Munhu muwakadzani akanga apiwa nani simba kuti amufonere. Apa pasina baba wepo. Inini ndakatogarira chitona handina kuzivawo. Handina kuziva. Saka muri kuti muvhangeri mamusina muti parufu rwemurume wenyu. Muvhangeri ndaimuda. Kukura kwacho kwakaitika kwanga kustori pamusemo kwekutoti inini ndakatomizwa. Ambwe chechi iyi ndeyo. Iyi ileseni kune chii? Ileseni kune vanhu wese. Kuti musati mapinda machechi amuri kupinda, ziwai mitemo yechechi dzamuri kupinda. Nzwisisai chechi dzenyu dzamuri kupinda. Musazooneke murimo muine 30 years muri muchechi mozooneka kuti hamuzivi mutemo wechechi iyoyo. Munozwa nyaripo? Zvino how do you feel kuti bishop wechechi uripo uri kutaura kuti ndio mutemo wedu? Muvhangeri uripo uri kutaura kuti ndio mutemo wedu? Handisi imimi muteeri muchechi moti hamuzvizivi. Saka wamuri kuteera ndiani muchechi kana musikateeri mutemo wabhishop nemuvhangeri? Ari kukupai mutemo muchechi ndiani kana musi kuteedzera mutemo wabhishop namuvhangeri? Zvekuti akatumwa nechechi haana kutumwa pakutaura sauti. Izwai. Munozwa mbuya? Ndiri kuzvizwa. Asi mambo pane pandiri kunetseka ndiko. Munhu uyu haana kutumwa apa uyu. Izwai mbuya. Imi makaziva sei kuti haana kutumwa? Akangoerekana atomosvika haana kuti ndatimuone chechi. Mirai tizwe bishop. Bishop, taurire. I'm sorry, Mambo Mutasa. Indinonzi Eric Mwoshum. Ndiri bishop Mount Bar. Ndinopinda chechi chekenzi. Zvandichataura pana pachokwadi. Chokwadi changu chinogona kusaita chokwadi asi nechokwadi chandichataura ndiJesu Kristu. Inini mai avo nababa avo yama dzangu. Baba avo mukwasha parora kwaZinda. Uyu murume wavo mukoma kwandiri. Paukama hwekuti mai wangu igumbi, mai wake igumbi, iye ariwo igumba futi ndiri shumba. Takapinda chechi zvakanaka nawo mamai avo nababa ivavo. Baba ivavo vanga watowana urengi pamusoro pamuchechi. Pakufa kwavo inda asikafunga kuti mai avo vachataura nyaya yakatomwa namambo naShe
muparutsa yakaripwa naBvitira. Ndaifunga kuti wane nyaya yawo yemhiko ndiyowo yana yamuno, asi wadzokera back kunyaya iyoyo. Zvisinei, regai nditaure mamwe. Pakarwara mubaba ava, ini ndinogara kuSaumani, ava vanogara kwaMuparutsa. Ini handina kuziva kuti mukoma ari kurwara, ndaiti mukoma, handina kuziva kuti mukoma ari kurwara. Right. Zuva rekuti wafa ndakafonerwa nehanzvadzi yangu inini. Takagarisana padhuze nepadhuze. Ndaiti inini mukoma, inini paumba apa ndimunoona hanzvadzi iyi. Saka hanzvadzi yakandifonera akati mukoma baba wanhingi wafa kuno. Ndikati indau zvikanzi anga achirwara here. Ndikati akachirwara here zvanga achikuita on off. Ndikati alright. Chiriko kune munhu here wechechi ariko. Zvikanzi aye zvine zvapana vanhu vaise vakaenda kusangana kwaSt Peters. Ndikati zvino zvichafamba sei apa manje. Bhozi anga ane renge pamusoro yedu taifanira kuti timuremeredze nechiremedzo chake. Ndikati aiwa zvakanaka, uriko ndiani? Zvikanzi aiwa uriko ndisamuvhangerisa Dumbura nasaBvitira. Ndikati zvakanaka, ndobva ndatora foni yasaBvitira muvhangeri wawo, saDumbura muvhangeri wawo, ndobva yaramba ndiumba kwangu. Ndikati ndigandifoneresana saBvitira. Ndikati saBvitira ndikuzwa kuti baba Tigere washaika. Ndizvo here? Zvikanzi ndazvizwawo ndatatofonirwa ndiSaushamba kuti nhingirikisa Tigere washaika. Ndikati zvakanaka, imi muchienda ikoko munoona kuti zvinhu zvakamira mushe here, kubva maronga kuti munhu aendeswe kumochari, muona kuti munhu akadii tozoya toronga funeral yavo. nasaBvitira zvakanaka shumba ndaudi ndakwenda ndobva atobuda obva aenda ikoko handina kupedza 45 minutes ndabva ndafona futi watowa ikoko zvikanzi aiwa shumba motokari yatouya yawa yakutakura munhu ukaenda kupi kumochari. Saka zvinhu zvese zvaainoda. Ndikati pakanaka mukwangu ndobva tadaro. Saka handina kuziva kuti saBvitira uyu ane problem yekuti ndiye auraya saTigere. Handina kuzviziva because yazobuda manje ndandisikadi kuzvitaura pamaikuru. Ava vakazobudisa soko rekuti inini ndakatumwa nechechi opa mushonga uyu kuti auraya chini, auraya Tigere. Odi yacho ninayo wakataura ninayo odi yacho mufoni mangu musocial media yakufamba mazuva. Ini handina kuda kuzvimangara pamambo because ini ndinoziva chechi kuti unondituma ndiJesu. Kana ari Jesu wakatuma kuti ndiuraye munhu zvakanaka, Jesu wacho uchapindura ega kuti ndiye akandituma. Ini handina kutuma munhu kuti aende kuuraya munhu. Saka ndatozoshama vakutaura nyaya idzodzi dzese. Chokwadi mutemo wedu ndizvo zvaunotaura kuti muvhangeri iwewe kana wasvika ona kuti munhu wakarara zvakanaka here, ukatarisa kupi, wakaenda kupi. Bvitira takazomuti Bvitira wongu wane mutemo wawo wekwaTigere. Iwe wakakanganisa zvawasvika paine vanhu wai usina kuti pamusoro ndida kuona chi munhu sechechi yangu. Ndiyo nyaya yakazina ndiyo nyaya yakataura ndiyo yakazoripisana iyo kuti takuripisa ungachida ng'ombe 3 zvikanzoti aiwa naMunashe parutsa aiwa handizviziva zvemakutaura zvese. Ndobva yazosvika pang'ombe nemari yekufambisa yawo yese ndobva abhadhara kiuri. Tapedza kudaro mai ndipo tauzwa kuti kwazi mhiko. Nyaya yamhiko yakaitika mudare mamambo Mashe Parutsa anga akagara pabhenji. Ini ndanditotaura chokwadi pamberi paMwari. Bvitira akasumuka asati anhinga asati tazomukonvinza kuti Bvitira wona kuti nyaya ende kwamambo zvinozopera kuti amaexpenses akawanda. Iwe bvuma hako nyaya yekutaurwa naTigere ubhadhare mari yacho inokutorerei chii? Kana isu chechi yacho tichaitaura kuti ndizvo isu takati atuma munhu but yaazopinda mumhosva yakati yakati. Zvikanzi Bvitira akavhati ari pabhenji akachira bhenji kudai. Chokwadi here tete, chokwadi here ukama wedu ubva wapera here nenyaya yekuti ndibhadhare mari ndinobhadhara hangu mari yacho ndiyo zvadaro. Sekretari sekretari sorry sekretari akabva ati iye kuma kutipikira mhiko zvadidini. Sekretari waita nyaya makutipikira mhiko zvadidini muzvara akabva chokwadi ini ndatopikirwa mhiko ini nachadii. Saka takawedza kutaura naBvitira ona ndakaendapo inini tete wangu ndikatete sorry ngaisiye matambo shumba ngaisiye matambo zvikanzi shumba haisi matambo. Saka takazotaura naBvitira zvaari kutaura kuti pane munhu akabvisa mari handisi kuti unozvitaurireiko maiva
ini ndakatora video ndokuda naye panze video une mari here ndandanya mari ndikachitambira mari $10 chienda unoti ndauya nejongwe rangu ndingaisiye matambo ndiregerere iwo ani muzvare ndobva abvisa $10 yake ndobva yatambirwa kwamuzvare ndobva nyaya yobva yatopera saka handichazivi kuti yazodini zvavari kutaura zvokuti haazvizivi haasi mudiki bamuchechi murume wake anga asiniya muchechi ane chigaro anozviziva kana vasikatozvizivi ndivotaura kuti hawana mvumo pachechi chapi chapaunenge wasipo kana ari wechechi anozviziva mukabvunza madzimai mune mechechi anoziva ndezvinoitwa iye kana asikazvizivi hazvinora kuti ane asi wana tigere wakabhadhari wakaripirwa ndo uchakubva wangu mambo makatambira jongwere kapuwa muzvare iyeko muzvare ndiye akati mapika miko saka madare avo ndobva atobhadhara saka mini kuti nyaya yemhiko yakatogadzirwa asi ndosandi kudza kutaura ndosana ndikuti sekuru handiti ndandi kuti sekuru kana taita nyaya inofanira kusvika pekudii pekuganuka ichipera vanhu pamwe pacho tichitaurirana kuitira mangwana because kufa kwaita murutigere haana kubva mumusha matigere ende haana kubva munharaunda yarugara achada futi chi wanhu ende vanhu vachamudini futi vachamudawo anzwa saka ngatifanira kusiya rumu yerugare munharaunda rufu rwakatoitika rwakatodii watosara kufa tisu isusu wapenyu wakatofa wakatodini saka raramo yedu tichiri panapa ndiyo yakakosha pane zvimwe zvinhu zvese ende ini chimwe chandisinganditoramba ndokuzvitaura munhu kana wauya kudare kuno kwangu inini handidi munhu anouya kudare aine impression yekuti dakohwina nyaya kunoko hakuhwinwi nyaya kunogadziriswa nyaya kuti vanhu kuti tigare zvakanaka mapanzwa sekuru handiti chandiri kuda ndechekuti imi mwana sekuru madzoka kumhondoro kwamubayirawo handiti hanzvadzi yenyu inofanira kugara kupi kuondevhari uku kwamuparusawo ichigara zvakadii zvakanaka murugare ini kusumuka kundaita izvo yes handina kuya kuti ida kuina nyaya nambouya tine dambudziko kupikirwa chete bedzi ndizvo ndaunda ndozandati Chete. kupikirwa yakatooneka mhosva yekupikirwa Iro ikatodii Jongwera ikatogadziwa because handinotofunga izvo sekuru dai tete wanga ine nyaya chii nyaya wasina kufara nepakabviswa jongwe kwemuzvare kuti ngaisiye chii matambo wandai wakabva wataura ipapo kuti jongwera yarodesiya matambo asi handina kudii handina kufara muzvare yafanira kubva atowataura ipapo kuti saka muri kudei kuti nyaya ibva yadii ibva yapera because kutouya kwaita kuno kuratidza kuti kutonga kwamuzvare hamuna kufarira handiri kupanza mapazwazvo ndataura shona yangu chaiyo right ndosaka ndokuini ini ndakuta ndazwa kuti ichi muzvariro munoerei muri shato chandangouya bedzi kundoto inyaya yekupikirwa bedzi apo mazondinyaradza inini mataura shona yakakura isingaziviwa zvese muno mataura shona yakakura kuti chinozotsvaga mumwe chino nini chichazongowanikwa imimi tendaine zvamuri saka chitava nemari dzemabhazi tatikumbira kuti watipo mari yebhazi aiwa no ini ndinotika sekuru that one is not a chief it's not an issue ndosaka ndandati bvutirwa nani namai kumbiranai chii ruregerero mudzoke kugara zvakanaka hanzvadzi yenyu irarame upenyu iri muchechi ndo mainochengeteka ngaisabude kunze kwechii kwechechi kunze kwechechi kunotonhora akazotonorwa ari kunzewo vachashaya nomupa bhachi mazwa shona yangu hakuna bhachi rinodarika mwari
hauzofi wakadeclare mupenyu mako kuti nini zvamwana neinazvo. inini ipapapa kandiwamishe kwashanga wari waini ndosati kutaura kuti imi mune muri Mondoro, handiti imi muri kupi, imimi muri kupi, muri kuMondoro, asi uyu ane upenyu hwekurarama mupi muonde vhari. Saka mukasiya mamushaishira, imi mune muri kutapirirwa nevakadzi venyu kuMondoro, asi iye uyu zvinhu zvakamuomera. Pasina next door, pasina hama, pasina shamwari, pasina Jesu, hapana upenyu. Muruzwa pamu? Pasina chi next door, pasina hama, pasina Jesu, hapana upenyu. Yes. Muchiri kuchikoro, nguva dzamaenda kuchikoro ndo yainzi chi living in the community. My expectations a community anoti chii. Ishamwari, ida muvakidzano wako, remekedza muvakidzano wako sekuzviremekedza kwaunodini kwaunozviita. Andizvo bamubhitiwa kumbira naye kugerero then tete munogara zvakanaka ndati makangoitirana nezvimwe zvese kati wanhu vanosvika panguva yekuti tinobvisisana ndatogadziswa nemugadziriswa saka kumbira naito pamutemo bwangenda sinzi inini ndada kusva kwakukwadziswa ndiwaitoona motomukwadzisa toramba saka nayi mwoyo wenyu ngausunguke tete, musasunge mwoyo. ndonana kuchechi ngera Jesu right moshipawo sekuri mari yebhazi odzoka kuMondoro, handi yekumba tete togarisai zvakadii zvakanaka, asi chandodawo zva tete dzokai kuchechi. Ndatoona attitude yenyu inotoda Mwari. Ikararama isina Mwari haiti community. Mazva kaundu kamurundirakidza ka musina Mwari mucommunity hamuraramikiba neimimi. Saka ndiri kuti dai chiidzokai kunani zvinhu zvinokufambirai, garisana nevavakidzani zvakadii zvakanaka, handizvo? Because mukakwikwidzana nemufundisi, mukakwikwidzana nabishop, mukakwikwidzana namuvhangeri, indirectly zvinorevei? Zvinoreva kuti makwikwidzana naMwari. Because ndidzo why. Handika isu tiri why isu tese imimi neni. Ndo vanhu vakatumwa naMwari iwo kutifudza isusu tese. Saka ndiri chi ngatifudzike iwe neni kuti tigare zvakadii. Thank you.